Changamirenya pamberi penyu yaunzwa naMurinda Shanga Nora achimangarira Kamba Louis. Nyaya ndeyekubvisa dombo reguva remurume wangu Kamba Investor ndisingazivi. Ndinoda kuripwa nemombe 3 yanembo dzako chitupa nemari yedare. Kamba Louis. RUIZH. RUIZH. IZH. Rabara kumarakadara. Akabvisa dombo. Nyaya ndekubvisa dombo reguva remurume wangu Kamba Investor ndisingazivi. Taura tinzwe Nora. Chakaitika changamira ndechekuti pamusoro chakaitika ndechekuti murume wangu akashayika muna 2009. Gore iroro ndakabva ndakuisa dombo. Nhasi kwane 15 years. Wakaenda kunochinja dombo. Wasina kundiudzawo semudzimai wacho. Ende inini ndandisingarambi dai wakangondikunza kuti mama tinoda kuchinja dombo tiise rimwe. Chakandinetsa nenhasi chiri kunditadzisa ndechekuti pawakaenda wachisvika wachichinja dombo wakaona iri nzvimbo yanga yakachengetedzeka 15 years. Wakadai wakangonditaurira kuti wana mama tafunga kuchinja dombo rababa ndandisingarambi. Chakangondinetsa kuti wakaita behind my back ndisingazivi. Ndokuzoenda ndokuona nzvimbo yandaiona iri zvairi yachinja. Ende inini handina kutanga ndauya kuno kwamambo ndisina kuenda kuhama wairarama nababa sinzi waibva kuMozambique. Ndikati ndo zvandaona zvaitika kumakuwa. Vakandibvunza ivo kuti mamubvunza here, ndikati handikwanise kumubvunza ndekuti ndikamubvunza anondituka. Saka ndaona hangu kuti ndiende kwamambo tinogadzira. Ukama wanyina yechi? Mwana wemurume wangu ndini ndakamuchengeta, ndakamupuwa ane 2 years. Zozorutaurwa Ruiz. Mamsore wisele watongi. Nyaya iri pano mambo wangu. Last year muna July 2023 mai wakauya kwandiri zvikanzi Ruiz urikuona here dombo riri pagwara rababako harichaiti. Inini ndakaita pangu samai zvasarira imimi wana wemufi. Mai bva ndavati mai handizokwanisi kuisa dombo pasina hama dzemufi. Ndobva ndatora passport yangu ndinova ndinayo. Ndobva ndaenda kuMozambique last year October. Ndobva ndangoona tete hama dzababa kuti ndauyawo tine nhaurwa yedombo rakadai. Ndine maphotos riripo. Dombo racho ranga rane makreki riripo. Ndikati ini ndisati ndaribata handikwanisi kubata dombo rakaiswa because ini ndiri mwana ranga rane makreki. Zvikanzi nana tete wauya muna October, November isinguva ichi yemakuwa. Isusu tinokwanisa kuya ikoko muna August. August waireva August pachiPortuguese. Inini vandadzoka kuno kuZimbabwe. Vandataura namai. Tiri wairi takamira tiri pamwe chete. Mai ndazoenda kumusha ndaudza hama kuti zvakadai so. Zvikanzi Ruiz hama dzauri kuda kutaura idzi unodzizivirepi ende wakadzionepi? Nenyaya yekuti ini ndakararama nababa wako pasina hama yaita sei yaiuya pano pamusha. Ndikati hazvina kuita sei kushata. Inini chinhu chinondiratidza kuti inini ndikwanise kuenda kuhama dzangu. Ndine passport yangu iyi.
1989 ndine makore 4 ekuberekwa kusvika ndamurume mukuru every holiday ndaenda kuMozambique 30 days kuhama dzababa ndichidhibhwa passport asemwana ndikaona kuti zvandakuda kuidiskwava kwandiri hazviiti ndobva ndamirira musi wa 28 August passport yangu iripo ndakaenda kuMozambique ndikatora vana tete nana baba munini ndopati vanowaziva ndo foto rangu iri tadzoka kuno ndo hama dzababa tete hama dzababa kwawakabva babangu wachibva wauya kuno musi wa 30 August ndo musi wandakapinda muZimbabwe. Musi wa 2 mai waizviziva kuti inini ndisakuzwisa chidombo. Mai ndakawafonera iprinda kuti yefoni yangu kana ichikwanisa kana kutorwa kana kuekoneti anga ari macancelled ese makoza foni yawo yanga yakadzima. Hama bvadzati Ruizhi uri kunetsekana namai wako. Mai wako wakasiwa wari pamusha nababa wamaigara semhuri. Munda wakatengesa, imba yemutown wakatengesa, saka kuti ngowatsvage papi. Ndobe ndakabva ndafonera mwana wawo anowa Charles Murindashaka. Chale tine dombo rababa ndakataura naye 2 minutes 33 seconds ndo contact yaChale iyi iri apa. Chale tine dombo rababa mangwana mama haasi kubatika akatsenga mukanwa but ndandida kutokutendawo. Mai wakadarika nekushopo kwako wakatora zvinhu mushopo mako. Asi wangu wari kuno kwamutoko achidzosa mwana wani? Mwana wangu. Kandangoti zvakanaka ndikati asi hausi kuita sei? Hausi kubatika. Unowa musi wa 5 September. Musi wa 5 September ndikutaura mafambiro akaita nyaya. Musi wa 5 September ndobva ndadaidzwa nevanhu vekuMozambique wanova wana mistis nenda yekumusika. Zvikanzi amai wako wauya nenyaya panapa yekuti iwewe uri kunzi wakambobvisa chidombo. Ndikati aiwa handina kubvisa, hama dzababa dzakauya nenyaya yekuti ininiwo ndiri mwana. Baba angu akabereka wana 9 asi mwana mumwe nemumwe ana mai ake. Saka inini handizodi zvekuti inini wana wangu wandakatobara ndine vasikana 6 wandakabara. Wanozoda wana baba munini nana tete. Ndikaita zvinhu zvisizvo, ndagadzira zvisizvo padzinza. Semukomana mukuru wemumusha. Handidi hangu zvakadaro. Hama ngadziwe dzibate dombo rehama yadzo. Handina kuramba kuti wabate chidombo. Wakati semaonera tiri kuita nyaya iyi. Madi mati mai wenyu wauye pano. Ndati it's fine. Dombo ipapo ranga raiswa musi wa 5 because takazotaura futi nehama. Mai ndine macontacts nawo machats awa takameta mascreenshots. Mai ndinovapa mari every day every month musi wa 7 September ndovapa 230 US. Regardless judgment yandinayo yekudare yandinayo pano inoreva kuti mai handifaniri kuvapa mari nenyaya yekuti chinhu chakasiyiwa nababa ikambani. Asi nekurespekta hunhu nekuchengeta kwawataura kuti wakandiita ndinovapa mari every month. Handiteedzeri mutemo wedare changamire. Judgment yacho ndinayo iri papage number 4 pekuti kambani haina chinhu chinonzi a surviving spouse and the mashares hanzi every month ndipe mari anokakuletwa as pemarates anopera pagore handina kuramba. Mai bva tawatumidzira mari. Mai ndakawatumidzira mari. Ndakatumidzira mukomana wangu webasa nemwana wangu musikana ari form 4 muzukuru wako. Ndikati enda unongedzere mwana panogara mbuya. Mwana bva anongedzera. Mukomana bva asvika bva anokagedhi bva aona mbuya wasipo. Mbuya wangu ari kumba kweshamwari yavo. Mukomana bva adzika bva watambidza mari musi wa 7. Ndikafunga kuti samai wane problemu yauri kufamba uchishambadzira nyika yese. Wachati mwanangu ndine dambudziko newe rakati. Ndobe ndakabva ndaona message yakangouya musi wa 7 iwowo ndinayo screenshot. Wandipa mari yakashota. It was 7 minutes past 5 musi wa 6 September. Wandipa mari yakashota ndichatora mangwana. Ndikati it's fine. Ndoba ndafonera mwana wamukomana ari kwamutoko Charles Murindashaka. Ndikati Chale uya kuno musi weSunday. Mararamira atakuita haasi sina kunakidza. Handiwo masirwa atakaitwa nababa ekuti vanhu tikafambidzana hati
atitaudzani akanditi Ruizhi anditorinawo mari zviri kutondinetsawo ndaitodawo 180 ndisiriwo mari yebhazi ndikati handikwanisi wana uri kuvhura musi wechipiri ndobhadhara maschool fees. Ndakafunga kuti pamwe achaisirawo mhai komi kuti mhai muri kudiwa kumba kuna ana tete wenyu mai wanaotsika kusvika inini musi wa 10 September ndo musi wandakasimuka nehama ndichidzidzosera kuMozambique hama dzangu ndikadzoka musi wa 11 kudzidzosera kumusha because tataona mai wasiri kuda asi zviri munhoroondo yekwakamba izvozvizvi wanoti Ruizhi ukaona mhai wasiwa pamusha paine wana wakawanda kudai so wotengesa musha woenda kwawanoenda unogona kutera ukasvika munhu akarohwa ukaiswa demu akuendwi Ruizhi kana munhu atokusiya uri nherera ndinofunga kuti kuwabvunza izvokuti murume akakusiya mune wana ungani 1 wa 6 but kuwabvunza kuti pane muzukuru here wamamboti maono emumusha wamakuziva mai wana wakachengeta mambo ndokutaura pamberi pedare rinoi mai wana wakachengeta vane mabasa epamusoro tine mainjiniya tine madhokta muna nebasa repasi ndini anoshanda pachipatara admin assistant ndotambira 200 waningina wangu wakauya kungoti foni yangu atadzima panze muri yese yanga yakaungana zvekuti inini mari yandotowapa ishoma asi chandoda kungokuudzai mai nhasi ndoda kutaurira pamberi pedare pfuma yenhaka indoparadza ukama ende ndichidzika nemi mai muri kurumwa nechokuchera asi mandiudzaini kudare kuti mhosva yangu ndindakasimudza dombo aiwa mai hama dzababa ndo dzandakadaidza nenyaya yekuti ndiwo ini ndiri mwana handingasimudzi dombo ndichikanda pasaiti nenyaya yekuti ndine wanin'ina ndine hanzvadzi zvinozonetsa mangwana kunzi wakashereketa paguva rababa asi kana mhai muine ufungidzire kuti inini pane zvandinokuitai pane zvandinazvo ndinokumbira mambo zuva ranhasi kuti mhai wangu ndiwo aremekedzesa mhai ndichanamba ndiwachengeta semachengetera ndinoita handina basa kuti dare randiti ndimai wangu asi chandinokumbira nhasi kana zvichibvira ndinoda kuenda kuseri kwechuru ndiri prepare kubhadhara mari iyoyo because ndatogara ndichinongowa kubhadhara mari saka ndokumbirawo kuenda kuseri kwechuru ndimai wangu handisi kuwapomedzera mhosva handina nyaya ndiri kuwapomedzera ende handina pamberi pedare chandiri kuti wakanditadzira ndinowachengeta samai ende panyaya dzemari munoona chero mwana achinzi mwana ndimai vari kuda mari apatomborina kana respect even pamessage ndiri pashopo ndipe mari ndipe chi kongoti mwanangu wakadii kana nini mukabvunza wagera apa ndinombowadaidza mai muri kupi ndoda kutumawo zukuru wacho endei mope mbuya mabhiskitsi pambavo endei mope mbuya madrink mbuya ngamboyotorera mabhanana aibva panapa asi ndiri kushanda tadzei nenyaya yekuti ndina mai yangu ndakaberekawo haisi mhosva kuwanherera haisi mhosva kufirwa ndo zvinotirwadza haisi mhosva kuwanherera haisi mhosva. Okay iyo wadare mambo ukuona shoko rataurwa namai kuti respect yao kutsamwa kwavo kuti handina kutaurirwa kuti guva rababa richindwe reiswe dombo saka mwana ari kuzvipupurira ega kutoti takakutsvaga itaakubatai klasi haasiri iye akabatwa nehama dzababa hama dzawana tete wavo ndo wakaita izvi saka zvisidei nekutoti iwo watofungirawo izvozvo kuti pamwe zvavakabata mune zvamakaisa paguva zvinokodzera neseri kwechuu saka mwana ari kutsanangudza kuti kana nesuzo atoti anorespekta mai wake saka mai vanhu asingawarespektawo mwana wavo ngori kunyange mari yaanoapa kana ari patiketi ari pabasa umwe haiwani yakadaro saka vakatobenga avo mai zvakanaka nekuchengeta mwana wavo saka kuseri kwechuru zvinokodzera. manzwa mwana ari kutaura nhoroondo iyo pane pamuri kupokana napo here? Ndiri kupokana napo zvakawandisa.
nyaya ndakauya nayo kudare handina kuuya nenyaya yakawanda. Ndakauya nenyaya yedombo kuti hawagoni kuchinja dombo behind my back. Nyaya yaari kutaura yekuMozambique kwekuya kwaana tete kwekuzva ina handiwaziva. Ndakagara naKamba for 26 years. Handigoni kuenda pano kotsvaga hama dzababa dzandisina kumbopangidzwa muupenyu hwangu. Nyaya yandauya nayo pano Changamire inyaya yekuti iye neni tisu tiri muno muZimbabwe. Ende ndiye anoziva pandinogara. Ende neurongwa hwari kutaura dai akati nyaya iye mama yasvika tekuti tichinje dombo ndichafamba ndakadai. Handaimurambidza ndekuti ari kuitawo chibo chababa vake. Nyaya ndauya nayo ndeyedombo. Handina kuuya nehistory kuti wakaita zvinhu achiita behind my back. Why? But the blood is thicker than water. Unoziva kuti semwana imimi mungaregere kutsvaga hama dzababa nekuti hamuna ropa naKamba handiti. Asi wana waKamba zvinovashungurudza kuti vatsvage hama dzacho. Handiwarambidza kutsvaga hama dzacho. Zvakanaka kuti waonani vachionana nehama dzababa wavo. Handiti. Ina handina kuramba. Hamuna kuramba. Aiwa, chero dai riri dombo racho wakangouya kundiudza kuti mama taakuchinja. Ndaizovaudzawo kuti mimi pamunochinja dombo ndine mesejiwo yandanga ndakapa murume wangu. Munozoisawo pakati. Ndakaenda zveshuwa kuona ndakaona meseji yangu pasina. Wakangoisa yawo yekuti baba muri kurangarirwa nevanakomana nevanasikana nevazukuru. Mukadzi meseji yangu hapana izvo. Ende inini handina kuita zviri zvekuti pandakaisa dombo ndakaita zviri behind my back. Ndakadaidza chechi. Ndakadaidza nehama dzairarama dzandaiziva naKamba. Included mwana akanzi hama ngaende kuona dombo ndiye akaenda nemunhai wakadombo. Saka nyaya zhinji handina kuya nedzakawanda. Hadzina kuwanda. Iri kungoti iwewe semwana waifana kutofamba sekufamba kwakaenda kuMozambique waifana kuenda kumba kwawo kwete zvemafoni. Waifana kuenda kumba kwamai vanogara muno muZimbabwe padhuze paunoziya. Asi wakakwanisa kuenda kuMozambique uko kundotsvaga hama usingaendi pamba kundoti mai ndo zvandaya kuti ndiite. Mambo. Ndati handini ndakaronga nyaya iyi. Ndati ndiwo wakauya kwandiri. Wachindiudza mai vanonamata andi. Wakauya kwandiri wakati musha wababa usina mira zvakaita sei? Zvakanaka. Aiwa izvo hasi kuramba. Ini ndakaita pangu. Ende nhasi message yauri kundipa. Inzwa Kamba. Inzwa pane nyaya. Discussion yekuti vari kupa guidance kuti imaona hamusi kuzviono here pakamira zvakati. Handiti idiscussion iyi. But raakundoitwa. Hauna kuzodzoka kuti mai basa ramakandituma riya ndaakuchiriita. Ndo pane yawo kuti hanzi dai makakana makanditaura handisina basa. Chandikuda kukumbirawo mambo. Nyaya iyi munhu nyakutanga chakatanga ndo chakaita sei chakachenjedza. Mai mukaona dombo rawakaisa mukaona meseji iripo yekutanga wakatonyora wega kuti you are just missed by your wife. Wana wazokontribhuta mari wakati mai tiri kuwadaidza havasi kuuya. Mai hawadaidzwi nefoni. Wakadi kudaidza hama dzekuMozambique nefoni. Mai hawadaidzwi nefoni. Mai waizviziva. Mai makadiscuss. Kudiscuss hakusi kuita. There are two things. Discussion and activity. It's okay, Changa. There are two things. Yes, we discussed, but the actual activity. Hauna kunditaura kuti ndaakuchiita. Number one. Number two. Iwe urikuta kuti pamameseji awo takanyombwa hatina kuiswa. Iwe wakunoitawo the same wakundonyomba hauchawaisa. Mambo. Ndiri kutaura. Mai musi wawakaziva kuti hama dzauya. Ndo musi wakasimuka kuenda kwamutoko wakadzima foni yawo zvachose. Saka aiwa inzwaka
iwe hama kuzouya wakanga usina kuataurira the actual chi kuti ndiri hama dziri kuuya ipapa wangutoradzirwadzirwa nekuti vanhu vanenge vachindotaura kuti muri kuzwisisa here kuti hama dzakuuya muri kudii izvozvo vanenge vatotsamwa vobva inini ndega ndichidire jeshi ndozvavari kutaura kuti iwewe wakanditaurira here kuti taakuita iwewe wataura uchitaura inzwa iwe ati ndaitiraya kufona ayo changamiri zvefoni zvazvemusi wa2 kutanga kwese kumashuro waiziva program wakanditi mwanangu inini handikwanisi kumira nevanhu vandisina kubvira ndakaona muupenyu hwangu mawanzi wachitaura wachiti inini kubva pandakagarisana nakamba handina kubvira ndakaona kana hama yake hwani saka inini ndakati aiwa sezvo inini ndakatanga kuenda kumozambique 1989 hama ndini ndinodziziwa ngadziuye dzeropa rani rake avo akati inini handobvira ndakaona hama yakamba handiwiko iyo zviri kutaurwa mwana ari kutaura takakutaurirai asi makakonana pahama apo ndambokendei nyaya yake uyo ari kurebesake handina kunge ndakambomuomesera kuti ndiye kuda kutsvaga kuzviomesera pandakaenda kwamutoko ndakasvika pashopu wakandiudza kuti mune hama dzababa ndekuti ndakasvika pashopu pamamuri ndichitora zvinhu zvandaitora ndichienda kwamutoko wai usina kunditaurira kuti mama muri kuenda henyu mune hama dzababa mai pamakauya pashopu hamuna kuona inini makaona murora wenyu akakuudzai kuti mwana wenyu aenda kumozambiki kotora hama dzani dzababa ndinototaura because musi wawakaenda pasipoti inotaura mapepa haanyepi aiwazve but uyu ari kutaura kuti ndakatopfurai pashopu hapana munhu akambonditaura nezvechi waizviziva asi wakanditi hama dzaiwe uri kufungidzira unoziva kufungidzira mambo ndiri kuti ndakawaudza mayavo ndakawaudza right unofanira kuti uripe something kuna mai chekuti ndakakanganisa zati mweya uchene asi mai vadudza vega pasha wachipanda kuti nishunguri ndakagara nani nazvo nakamba anambovhira ndaona hama yake saka ndasina basa wambozvi wataura wachipanda saka wanga wasinawo hanya nazvo ende voshuwa wazvidudza wanga wasikadi hama dzemu watonyatsotaura wega ndataura kuti ndakararama naye kwe26 mazviona saka mamusina keya murume ndiye anopangidzwa kuti ndimukoma wangu ndibaba wangu nditete wangu ina handinongo murume akaita ndiye akakrieta izvozvo zvokuti akandoratidza chi mwana ende aienda nemwana aigara namai avo mai avo vasingazivi kuti vari kuenda chi kumozambiki ndokumbirawo mai mwana wangu wekutanga anonzi Joana Kamba musi wakabarwa muchipatara paakatumidzwa zita mai wepo akanzi nababa hanzvadzi yangu iya yekumbouya mwana wenganzi Joana ane zita rechiportuguese vanhu vandiri kutaura nezvavo wanatu Antonio ihama dzababa dzaitovhakacha dzichitouya kuno tichikura ende inini papasipoti yangu handina kutora pasipoti yemutoro kana ichi ndaipedza 30 days kubva 1989 kusvika 1997 pasipoti ichipera ndaenda kuholiday yemuna December yemuna August hakuna murume anotakura mwana ane 5 years wongomuti njoo kusango munonga muchiti ari kudzoka achibveke mavhiza aya aisirwa newabereki aya ndinayo evidence yekuti hama maidziziwa pamusoro nebovhunza mai nani mai uyu zvaaienda kumozambique achidzoka pamahoriday apa maigara naye ndaigara naye uyu mwana asi wangu wekubarei asi maigara naye ndaigara naye asi maimuona achienda zvaari kutaura Changamiri aya handingazivi kuti mungandinzwisise uisha hauna kumbobvira waenda maholiday wauri kutaura usadi kugadzirisa waihodha baba inini handinyepi kana aienda hake inini uyu arikuti iye pasipoti nderangu saka kana aienda hake nababa ndisnababa saka murume wenyu ndiye aihwandisa kahama dzenyu kuwana nekuti uyu ari kudziziya hama dzese mazita ari kuaziya inini handiwasi
Right. Imi chaikurwadzai here kuti hama dziuye kundoatenda kana dei maisaziya? Ai, hapana chanhu chandairamba. Ende hapana kana wakamba mararamire ndakaita nawo pa26 years. Vanhu vese vamwe vaiuya vavati vamadzisarwira vauya kuMozambique ndaimboa. Handirambi dei. Handaimborambira kamba kana 1 day. Ende takagara zvakanaka. Pakachangamira. Nehangu ndikuda kuti kuna baba sezvo avo ndimai ndiwo mai wavo chavanotozviwa wakavachengeta kunyange ako pakaswatuka nyange pakapseyana ini ndaikumbira kune uyu kuti dai angorwarara bedzi tarege kudhonzerana namai ukumbira mai takatadza pavo takakanganisa todii otingotsvagawo something yongoti mai kuti mwoyo wavo usununguke iwewo zvinhu zvako zvokufambire zvakanaka. Mashoko angu akuda kufananiwa noti ava handiwo mai nyakutumbura asi kuti wafari sezvinhu zvamanga muchengetera pamwe chete zvezvakangonaka kuti ungozvipira kuti wotochemako kuti wakudzikisire motoregererana mototanga kupapo kuenda mberi. Ndikuona songe pasina nyaya yakambonyanya kukura. Inini chandinoramba inini munhu akaita zvegwandi kungosuma hama kuti musha waipa wababa wouya woita zvinhu zvavo. Hongu ndakaenda neshoko asi ndasvika neshoko ndine mutemo wandinopiwa semwana kunzi aiwa haufaniri kuita zvinhu izvi uri wega nenyaya kuti makabarwa makawanda zvinozonetsa mangwana. Sematauriro andiri kuita for sure imhosva iri pamberi pedare asi ndoda kutaurirai baba unga asina mudzimai mumwe titori wamwe wana mai watori muno kumagamba kwekumwe tine wamwe wari kuHarare asi wana wavo wakauya kupurogiramu. Saka inini kana ndakokwa ndini ndainisheta asi wanzi dzoka wogare pasi uri mwana wozonzi nana baba chiuya purogiramu yedu iri yamusi wakati wodzoka wodza mai wobva wati inini hapana hama yandinoziva amoda ndichidiwa ndotora mbereko ndowabebereka here ndotora mbereko ndochiwabereka here pakaoma ndinokubatsira shamai wati ava ndo mai waunoziva kai ndo mai wakagara navo kana wangu ndowaziva kana wangu ndowaziva ndatine wavo wakagara navo tese wana wese wakamba takagara navo iwe chiisa mwoyo pasi ubate mairi ndozvandachiona kuti mugarisane namai zvakanaka. Mai wozivawo kuti mwana wangu iwozivawo kuti ndimai wangu. Mai ndagara ndichitova respecta zvakatodarikidza zvekuti kana wakati ndinowatukaka ndinofunga kuti munhu akatukaka atisapodzi kuenda kupi kupolisi wosungisa chi munhu ane kakuhwanda kaanoita kana paitika nyaya. Ndinofunga kuti zvakatondishamisa kuti ndichibva muMozambique musi wa11 ndiri kusvika kuchipatara ndiri kufonerwa musi wa14 ndiri kuona samoni rakadhindwa musi wa12 ndikati aizve asi pane munhu ari mumasekozi mangu ari kuti genge yaya yaenda munhu yaayega because advantage iri kutekwa panapa ndenyaya yekuti so far ndini ndiri ndega asi wamwe wangu svondo rakapera wakauya wakapaka motikari dzavo wakauya wanenge nawo zvikanzi paitika nhambo tikatombomira zvikanzi paitika nhambo tikati zvikanzi isusu hatingamiriri hatizi kuti nenda wakatodzokera musi wesande kuMozambique but wanga wakatozvimirira kuti aiwa mumwe wedu haana kuita zvinhu zvake nemusoro wake ega nesuwo. Asi kana mhai wari kuti mhuri yekwakamba kwete kuti inini kana wari kuti mhuri yekwakamba ndinodzoka neshoko kwakamba kuti muri zvatakaita zviya takakanganisa chandiri kuramba kupomedzerwa mhosva yakaitwa nerudzi. Handiripi mhosva yerudzi ndiri ndega. Nhasi ndikapiwa mutongo wekunzi padare rino ino uri kunzi pari kudiwa mombe 10 ndinodzoka kurudzi kuti dombo ramakabata riya riri kudiwa mombe ngani 10 kwete kunangana neni. Ndo nyaya yangu yandingorambira chete kuti handikwanisi kuripa mutongo ndakazvimirira saruishi ndinodzosa mudariro redzinza semafambiro andaakuda ndakurawo. Mwana wangu first born ane 20 years achazoda wana tete achadana baba munini anozowawo nepi ini ndikaita umbimbitoka ndinonga ndagadzira
inini upenyu hwakarina mwana baba wangu handi wandichada kurarama. Ndoda kuti wana wangu azive hama dzangu, ndoda kuti mudzimai wangu azive hama dzangu. Kamba uya kutora ndiye kamba chikara. Kamba chikara exactly. Uyu wemagaraji. Mafiri. Hapasi sina chinhu chake pano pasi pezuva. Oh. Aiwa Changamire, inini munoziva kuti munhu kana ari kurarama nemurume wake munoronga zveupenyu. Wakamba wangori chiremba, wakaziva kuti kana ndazokura ndiri chiremba ndoda kurarama takawaka complex. Iye ari kutaura kuti ari kundipa mari yandakawaka nemurume wangu. Handisi kupiwa mari yake yemuhomwe, iri kubva shopu yatakawaka ini nemurume wangu. Izvo ndezve estate saka inini hangu zvaataura akenda ndakutongozvidaitira ndokuti aitaura mugwara muno, asi yanga isiri nyaya yandari kuda kutaura estate ndekuti yakaitwa kare. Kutaura nyaya yedombo ndiyo ndauya nayo chete right. Nyaya yedombo uyu ari kutaura kuti inini Sandini ndega ndakakanganisa nekuti zvakarongwa nemhuri yekwakamba kuti tiitire wakamba nhau yedombo. Saka kana muri kuda kuti muripwe, inini ndenda kutora mashoko kuti mai wakati waroda kuti waripwe nemhuri yese kwakamba kukanganiswa kwatakaita yochiita nhumwe iyi yatinotuma kudare kuti aiwa mai vari kuti pakakanganiswa mwari makanditaurirawo ndakakontributawo kana nhasi dombo racho the same kunyunyuta ndichiona kuti makanyora kuti missed with your loving wife, iwo wakundotiwo missing with your loving children, wasingaiziwo futi wife. Saka zvikuramba ari makakatanwa. Saka iyo yacho yaifanira kuti indobviswe with your loving children and the wife, moisa zvose zvodi zvofamba. Wanonyorera that wanoenda wandonyorerawo that message so that it encompassing munhu wese adi apinde. Pamusoro Changamire, pane pandandisina kuti muzive. Inini kwakamba hana kumboita mwana, ndosaka wachinditanicha. Saka zviri kuitika ndezvokuti iwo wakaita hawo zvido zvavo nemhuri, ende iye ari kukavha nenyaya yekuziva kuti vanhu vari kutaurwa vari kuMozambique. Zvekuti wandirambawo nekuti wandipa gupuro, murume wangu akafa asina kundipa gupuro, ndisina kudzi rekunge ndiri kurarama mumusha makamba nevanhu vari kutaura. Zvazvakangonaka zvawakaita kuti wachigarawo wachiita zvawari kuita, wandibvise. Asi chandiri kuda ndechekuti pandakaisa dombo ndakaita maexpensive angu ababa wavo. Handina mwana, handina darira ndinogara ndiinawo. Chandiripo ndini chete ndichiri kurarama mudzimai wababa wangu. Sinzi wasasandide mumhuri yekababa vangu. Zvazvakangonaka kuti wagara wakadaro. Maexpensive angu ekuisawo dombo chindikavho ndo zvandaakuda hangu chete. Urikuona tsoro yacho. Mambo ndombokumbira kutaura. Zvinhu zvandiri kutaura pano zvine mapepa mukati. Dombo ndofunga kuti manzwa wadare wenyu wachibvunza ndiye kamba chikara. Dombo ranga rinawo akamba chikara hatishori, mai wakaita basa rani rawo rakanaka. Asi manzwa wachiti murume wangu akangoti achipedza kushaika dombo ndakabva ndatovakirira. Isusu hatidi kunyanya kufugura hapwa, tiri kuzonoti pasocial media munoziva musi unofa munhu ndo musi unobuda matrue colors ekuti pano hatisisina ukama. Chekutanga inini ndinoda kuti adzokerei kumashure. Ndosaka ndati inini ndandiri kukumbira kuseri kwebhenzi. Inini zvandandiri kukumbirira mambo, chekutanga mutumbi wababa wangu urere pafloor. Takakumbira mai kuti mai tiri kukumbirawo gumbeze rekufukidza mushakabvu. Zvikanzi namai baba wenyu asina gumbeze. Zvese zvamakawaka izvi zvinhu izvi ndaiwa muovheti ipenjeni yangu yechiovheti, baba wenyu havana chinhu pano. Tobva taenda kumunda tikati baba zvawasina coffin, it was
2009 musi wa18 March. Ende ndabva ndafara. Wataura kuti hawazivi hama dzakamba. But regera ndiwarangaridze. Semwana baba wakafa na 20 minutes past 5. Imimi manga musipo, manga maenda kuMozambique. Koiga mai nini wedu wainzi Tianora. Tikakufonera muri kuMozambique mai baba waparara kusisina. Ndizanti kuti hande episere kwegwenzi. Baba waparara pasisina. Mai wakasvika mutumbi wababa wato muflo kuchipatara kwangu sina magetsi by that time. Mai wachibva kuti hapana chaasiya munhu. Mukwasha anowari kuBulawayo akati endai kufirst funeral mungotengere atezvarangu dombo nenyaya yekuti pandakaroora wakaramba kutambira pfuma yangu akati inyaya dzaitika mumusha. Mwana aida kuroorwa angasiri mwana wepamusha pakati makakatanwa emadzimai. Ndakutozvionawo ndatokura kuti makakatanwa aya na anoramba aripo. Mai wakati handina mwana asiri wangu anoendera mushamani mangu mwana anororwa musha kwake. Baba wakaramba nepfuma yacho. Mai wakatuma mwana wavo mukomana kotambira pfuma yehanzvadzi yangu. Mukwasha akati handibhadhari pfuma iyoyo ndinobhadhara zvamai chete. Wachibva wapedza kubhadhara mukwasha ndakatenga kofi ndakagate zvake. Mai vachingopedza kudaro nenyaya yekuti kwangu nemombe kunyazura kupura dzinodza miyatoni bva mombe dzemufi wachibva wakira murume wadombo atimbowa blame zvazviri zvavo wachibva wakontinya nekutengesa kwavo. Tarisana problem nazvo because wanga vari mai zvazosara watarisana nemba 2012 after 3 years. File racho it's 593 wakaregister estate musi wa13 March 2012 wachibva waregister. Wachingopedza kuregister estate isati yatopera mai ndaigarisana nawo pamusha. Ndakazongoona pango yawanhu zvikanzi imba yatengwa ndikabuda ndikangoloja kumabvazuva. Property yauri kutaura nhasi ini ndaisatozivawo kuti property iyo iri under Kamba Chikara Company. Ndaisaziva kuti Kamba Chikara Company chii. Ndazoenda kuHigh Court ndochinzwa kuti aiwa Kamba Chikara Company ka ine mashareholders ina investor Kamba na Julia Mariamu Kamba wanotete wangu. Zvikanzi apa takuda mapepa chero motikari pane zvinhu zvakasiwa zviri under Kamba Chikara Company. Ndo zvinhu zvakanzi natete ininiwo ndanga ndakangonyorwawo handina simba nazvo iwe ndiwe mwana mukomana wachibva wani painonzi power of attorney. Kuzi ndizosvike kugara pashopu changa chisiri chido changu kana kuti chido chavo chido chemapepa edare kuti ini ndandine 50% dzaatete angu vandaita kuti 7% dzeumwana vananzi major shareholder vanangoappointwa director ipapo kwete ndaisatozviziva ndandiri kuseri kwegwenzi ndanga ndiri mwana by that time ndandine 26 years dzekubereka ndasikatozviziva kwakunzi tora motikari koboko tora chi handina kuwamanikidza. Mai wakatora muchato wavo chapter 37 wakangoregister estate nanhasi maswabhozi ari pano mumhuri yedu. Ndaida kungoti namhaika tiyanane zvisina kuripisana. Mai ndo respecta samai ndo apa mari every month chero nhasi wanzi vandituke ndotowafonera mai muri kupi ndatema muzukuru mai muri kupi mabhanana wabvunze atimotokendera nenyaya idzodzo chero mameseji ndinawo. Saka ndiri kuti iyi haisi nyaya yekuripisana inyaya yekuti ndatofarawo ndandauya kwamambo tiyanane semhuri tirarame upenyu hwakaita sei hwakanaka. Imimi muri amai wangu inini hamungandiripisi mungoti dai ndiri mwana wenyu mai mungafara here kunditi izvozvi ndasiya basa kuchipatara mai ndinewo mhuri yanoda kuchengeta imimi wacho munodawo kuchengetwa injere dziri baba chawakasiya mudhuri asi mudhuri wakasiya uri anda kambani yacho ndeyemhuri handizve. Saka inini ndakuitawo kuti aiwa baba uichengeta mudzimai wavo nezvinhu zvipi izvi inini ndasara sababa semukomana mukuru rega ndikochengete machengetero aita baba wangu asi panika kusanzwisisana. Ndongokumbirawo kuti nhasika ndayakutaura nhunha dzangu pamberi pedare. Iyo ndinodaira kuti kana paine nhau dzemakuwa rabuda kuti tinoita kudaidza mhuri yekwakamba kuti makaita makuwa mai vasingadii vasingazivi kuti waripirwe nemhuri nekuti uyu ari ega hatikwanisi kuti timuripise nekuti arabudisa pachena kuti aiwa iyi yanga iri program yakaitwa nemhuri nehama dzekwakamba imi mukati hamudzizivi asi abudisa proof yekuti
ari muduku aiendako kairi kana katatu pagore rega rega achendoonana nehama. Ndikataura ini kuti blood is thicker than water, nekuti uyu ane hama dzake, ndo hama dzake dzeropa. Imi muri mukadzi auya mumusha. Ende tichiona zvakare zvichitaurwa, tinoona kuti zvirunzi hapana issue, you have no issue. Tinoona kuti hamuna mbereko iri mumusha zvakare mekwakamba. Saka nhau iyoyo nawo toona kuti asi patinokumbira iwewe kuti mutondigadzirise inscription iri paguwa muederewo mai, nekuti imimi makaita chitsvambe chekuti makanga makasiyiwawo maakuenda maakundowasiyawo. Ipapo handirambi kunyora, handirambi because kunyora guwa kunoita $8. Mari yandatobvisa kunoko yakatowandisa zvitoti izvozvi ndinogona kutoti ndichitopedza ndine mamota panzangu handeipa kosi nyora dombo iti handirwadziwi izvozvo wozviita. Ndo zvataona kuti pashaya kudii, nekuti mimi kana maakueka iwo hawana mbereko, saka hapachisina pawachazivikanwa pana kamba. Saka mondozviita izvozvo, then iro kana daro achida kurisimudzira wanozoita taura kudare kuti rosimudzira iwewe ndo watinonanga kuti uzodaidze mhuri yekwakamba kuti uyai mai vari kugunun'una vanoda kuti varipwe panhau yakati. Enderera mberi nekuchengeta mai pamberi. Nyika isiri kuona mai ava ndinovachengeta kusvika muguwa. Handitadzoka ndimai wangu wakandirera kubva ndine 2 years. Ende chero tikachinjana mashokoka wanotozviziva kuti Rwisha hatadzi kufona. Chero ipapapo pandakadaidzwa nana Zinene ndakatowatumidzira mari musi wa7 kuti endai mope mbuya waite sei wararama. Handina daka nawo mai, handina daka nawo. Ngatisimukei tenzi. Okay.